Order. Hello. Wakashika maskati. Wakachaka mali. Kazangu akampelekeza. Gari kumangwa nacho. Bazi kutainde kuna mai wacho. Vaenda. Yini ndeta na phone. Ajita alifika mai wale wara kuta kwaita. Kuzaiti mai wanga singati kwanza kutamba. Akatogara kuma days 5 days ali. Vazojoka. Ajita ama iwana. Ahora. Azogana katomtanzira tabenda umba. Saka isitaichaga tomutokulonja itapa togara panyatswe. Kuita changu pakofika angakaita misketi. Atanga chaga pamtoga. Saka tichapa kugara. Iye ndiye achaga inda ndumba. Ashaya akaita tudere ashaya. Yogara pacho. Saka dere chi3 pane panga wana. Vatada kuti zomperekeza. Nokaona kuti pakamira. Saka ndakamuzota ndisukwanisa kuperekeza kwa. Motanga sina feel. Kata ndisukwanisa kuperekeza. Vandata all right. Saka ndakabuda pamba makuseni. Ndichiendesa mota kuna kutikisa. Ndakatanga na feel. Mota ndakageza. Saka tondiperekeza. Ndatosiya mota kukawa ndakadzoka kumba. Tadzoka kumba. Takusvika kumba. Mukadzi wangu akadaidzwa nomwe mukadzi. Takusvika kumba. Hambo inokoza ngati pamberi pangu. Vandamuti amakendi ndikudaidzwa kumashure. Vazomira achidzoka kumukadzi yanga achindaidza. Saini pandakasvika kumba iye akazosara achitera mashure. Akangosvika kumba achibva ageza. Achakanetsa ndechoti akatogeza nemvura inotonhora kuti angasatamboita. Atopedza kugeza. Saka ndakabva ndamuti ndandine mari yandandakamupa. Vandamuti avondisiro 500. Munhu wangu ari kuuya aida kutora license. Atoti all achakandinetsa ndechekuti ndakazongoona iye akabva abuda haana kundudza. Then kamwana kedu kadiki kane 2 years akatanga kuchena kari pagedhi. Saka ndakabuda kuti ndinoona kuti chizvi ndana kuchenera kweza aitochema zvihasha. Saka pandakamuti gedhi chi akangoti mama achinogeredza kuratidza mama abuda. Pandakavhura gedhi ndopandakaona mukadzi wangu yanga atori nedistance. Asanga kananga kuchibamba mudaidzwa kuya nemukadzi uya. Ndakati amaikidhi ana kucheuka kana kudaira. Ndakatonetseka munhu akuita sei anondizota kuendepi anosiya mari. Apa saka ndakatosiya mwana ndobva ndatera netomhanya. Ndakasvika iye akatoona kuti amashure make akusvika pamba paipo pemukadzi anga mudedza paipo. Ubva atotanga kutomhanya. Saka inda ndatosvika pangati ndobva ndatomubata. Ndasiya kapesi kanga inako. Kapesi aka ndakasana ndichikavhura kapesi. Kuziya kabva atopinda mumba meme. Ndikabva kapesi tumwe mune tumushonga tochivanhu $50 nefoni yake ndichituku. Chimbori chiwe ichi. Ndobva ndatodzoka kumba. Ndadzoka kumba kwakune hanzvadzi yangu. Ndingati maikide ndambokudza kuti ari kufamba sei. Ndikanzi anti anotsvaka ipo. Ndakahora ichi. Ndobva ndatogara. Ndakatogara ndikazonotora mota kukawashi. Munhu wangu akatosvika. Munhu wangu ndatomuudza ndikati meguru wako watobuda but anosiya mari. But ndavaudza kuti ndoda kutora license. Akatoti all right but haana kusiya mari. Ndakagara kusvika kuma1 masikati. Iye anga abuda kuma8 makuseni. Ndakungobvunzana paya kuti achiri kutsvaga imbe here munhu nanhasi dzakadzoka. Kuti ndifonere foni yake yange ndikapesi kana ndasara nako. Zvaisingaiti. Ndakagara kusvika kuma4 zara kutodoka. Kuma5 munhu akati ndakuenda kubasa. Ndati amira ndikuperekedza. Ndatomuperekedza kubasa. Ndiro kubasa ndaitofonera hanzvadzi yangu. Awere Glaze anzi asati. Glaze awere asati. Ndatombobatikanawo nekubasa kwangu ndakazodzoka kumba kuma12. Nditosvika kumba angasati auya. Munhu yambonotsvaga imba papi chete. Wakwaedza zvimangwana achona. Ndakangomuka ndakatongotarisana kuzi hatikuziva kuti munhu aripo. Kusvika kuma8 futi munhu asati auya.
ndakafonera mumwe mukoma wangu ndikati kunogondo zvakaitika munhu akangobuda anakadzi ari kuenda akangobuda nemari yacho yese pamwedzi wangu atopera patoigara akasara batirati handisiziva kuti aripi ndikanzi saka iwo nepfungwa dziki ndikati inini ndiri kufunga kuendesa vana ndiri kubasa pandifanana janzi akatuma wana mukadzi uyo angambomudedzaya nemumwe kwatadzi yangu achitora nhamba dzake dzefoni saka hanzvadzi yangu yanga ndikuti ambouya ambotuma wana iye hana kuuya asatuma wana saka ndaudza mukoma wangu akati iwe uri kufunga kuendesa vana kumba kwenyu yeti mwana muhombe haasi wako hazviitiba kuti muendese kuna mai wako kuti chimbochengetai mwana nekutsvaga mukadzi iwe imboenda kumapurisa woipa ripoti kumapurisa uchimutsvaga ataura mapurisa ndakapa ripoti vakati nyaya yako inonetsa kuti timuvhurire dhoketi mukadzi wako because hatisiziva kwaari ndikona kuti mwana akafa yeti wamuvhurira dhoketi hazviiti ataura ndobva ndafonera my art vari kuna mama kubocha imi makete ndakambosvika ikoko here akangobuda nezuva ita anotsvaga imbana kati haana kusvika kuno varafona kwamureva kuna baba wake kunorwarisa mwana akambosvika ikoko ikanzi haana ndakutonetseka paya saka ndakazosangana neimwe hanzvadzi yake kusakubva nango mainini wake navanimina wake ndobva ndavatsanangura nyaya kuti nyaya ndoiripo chakutonetsa wana kunyanya wake uyu handizondodii kanzi watouya kudaso zvanaka isusu ngatiende tinosiya mwana uyu kuna mai wake ndiwo anoziva kwawakambomutora kwanga akaroorwa kutanga kati aura shuwa takaenda kubosha musi wachona iwo nemunina wangu chiperekedza mwana musikana mwana wake vatasvika kubosha vatatotambirwa namama wake vandatsanangura nyaya saka pakutsanangura nyaya chakanondinetsa ndechekuti mai wake wakanokudaira achiti aizvina handina kumborwara kana uchiti mukadzi wako akamboya kunoku akaita 5 days ndichirwara ndisingatauri aini hana mbobvira auya kunoku handina mbobvira ndarwara zvakanga kuitondinetsa manje cyane kana akagara 5 days last week rese achiita kuna mai wake asiko anga ambori kupi izvozvi wacho abuda ambori kupi saka tata kutobatsira nedzimwe hanzvadzi dzake kutomutsvaka saka takatobva kubocha angatoma nemunina wangu kusvika kumba tasvika kumba iye anga nehamba dzaangambofonera hanzvadzi yangu achiti andichengeterei wana ndikati chimbonipa nhamba idzi ndimbodzifone timbonzoti ambori kupi kuzi yanga asingandifoneri saka pandakafona nhamba dzidzi dzakadayirwa nemurume ati ndikutsvaga munhu akadai dai amboshandisa foni yei masikati saka murume akati handisi kumuziva ndikati mukana musiuziva mentinyepa kozi foni yei ndiko yaashandisa saka akaita todai kari kubvunza angari pasaidi naye kuti angatori manhero ma9 chaizi manhero saka wakabvunza akaratidza kuziviwa idea kuti pane munhu atamba pafoni pakati pane munhu atamba pafoni unonzi pasekuru chaburuka kupezo bridge zviri munhu yeta tomusiya aripo ndikati ndipapi pacho ndobva andipa direction saka andipa direction daro ndakangomuka mangwana acho ma5 nemwana mudiki ane 2 years vandandasara naye ndichienda kwandandaepa kwebhi saka ndakabatana nemwe hanzvadzi yake aitobva kubocha anenga nemabhazi anenge icontact vandasangana naye pabase bridge makuseni ma6 iye aipaziva pamofat saka tokaenda pamofat paipa pane kashopu karipo vandabvunza anotengesa mushopu angatomuka uchagawo panoni pasekuru sine munhu asingandasandawise anonzi pasekuru kuno kusaidi kuno anogara kusaidi kuchinga kwegomo michinda yakati ndopaziva panokwanisa kukurashidza saka alright saka akatoti direct kuti imifanire kutungamira ndikuuya saka ndakatotungamira ndine hanzvadzi yake akadzama vatasvika pamba pasekuru yake apaine mota yanga ipanze ndomamamini wanhu wakakarara 2 mumota imo then vamwe wasati vamuka saka hanzvadzi yake ndiyo akatoti vanhu vanga vari mumota kuti panapa ndo panonzi pasekuru ikanzi vanobatsirwa vanhu tikanzi vanobatsirwa kuzi aitotaura neumwe anobatsira nasekuru wakubatsira vanhu zvasaatira kubatsirwawo zvikanzi sekuru wakasharara saka adaro hanzvadzi yake ndoka ikati isusu ngatize panapa kuzi tikaramba tiri panapa tinogona kumakisa tikasangana munhu
Ataura saka takanoenda nechekure ndikatasiya taudza munhu anga aripo panze pale unenge aida kubatsirwa ere anyasvizvo ndamusiyira nhambo kuti pane munhu akadai dai ari panapa muzopisa meseji kana amamuona. Saka takanogara nechekure nehanzvadzi yake nemwana wandandinaye atazosiyiwa meseji munhu uya amuka apinda mutoileti. Saka tanga kutobva kwekwe tichiti panozobuda mutoileti tinoenda dii chetasvika. Saka isakatosvika iye anga atobuda mutoileti but ndakamuona manje ndamuona iye akazondiona ndanda kusvika ndobva awanda nepila ranga riri pavharanda awanda nepila ndanda kutomhanya kuti svike ipapo ndobva amhanya achipinda mumba. Saka patakasvika hanzvadzi yake kati ngatisaite zvevaizvi ngatari nazvo zvakanaka kuzi inini ndandakatobatikana ndobva takumbira munhu anobatsira nasekuru kubatsira vanhu kuti kune munhu akadai dai akaona munhu iye akasiya vana 2 ndiye munhu tokwanisa here kumuona tozoti chakanetsa chacho chii chekuti anongobuda kumba asingaudzi munhu. Apa yeti akanyepa futi kuti mai arwara achibuda kuti kumba achitoperekedza. Uya aibatsira sekuru akati alright ndobva apinda mumba ega achibva azobuda abuda akati akabva ndidetsa vandipinza muzvino vanobatsira vanhu mamune zvechivanhu vanhu zvazviri ndobva vandigarisa pasi ndinamboramba vandagara ndobva vachanga uchida kuchibatsira achiti iwe unofanira kubatsirwa. Ndopa ndakatanga kunetsana navo ndikati aiwa inini handisida vanhu mai vanobatsirwa ndatera mukadzi akasiya vanhu akabuda ndimari yese pano kana ima kuti muda kundibatsira dai maida kundibatsira makandidaidza usati mamubatsira. Ndobva ndikabuda panze kuza kuzobatsirika sekuru wayo ndikati alright ndobva ndabuda. Hanzvadzi yake yapinda wanga munzwa ndobva vati hamukwanisi kumwana wakaramba naye kuziya iyo kuva munemwe kumuti asingatombooni kuti ari murume. Saka tabuda panze tatanga kutarisana ndobva ndakati tadi tatsvaga mapurisa ari padhuze atibatsire because tikada kunetsana vanhu avo zvoitonge tafambira kunetsana navo. Saka takaenda kuBezo Bridge pamwe paimbonzi panombogara mapurisa namba dzese dzaivepo waidada achiti apa pakavharwa pachashanda unotoenda kukembi yacho yainzi nyika distance. Saka isusu nekutya futi ndo unosvika asipa kati isungatidza kuzi inini ndakukudza tsana ndikati ini chandandichida kuziya pane chii pane hanzvadzi dzenyu ndo chikuru chandandichida. Saka sinzi ndapaziva pane hanzvadzi dzenyu inini ndakuenda kana vasingadi kuti ndimuone nganza ngatidzoke titaure navo patadzoka futi pasekuru paita patambozama kutotara navo vatanga uchitonditira hasha masekuru ayo waita mutende pandakatsikawo padziva kusiyana nenyaya dzandotanga ndikati alright kana muchidaro inini ndakuenda because inini mukadzi wangu paari ndakaziva ndakudii. Saka ndopakanoti nyaya iyi yakutooma ndopakazoti achimirai mumuone ndikatamira katabva watipinza futi mukarumu kaya kaunobatsira vanhu yake ndobva tagara pakabhenji kakarimo because ndakazoramba kugara pasi ndopakazobuda mukadzi wangu achibva mune imwe rumu ndobva agariswa pasi. Tisati tambotaura nyaya yakuenda kure pakasvika vana Tsano vana sekuru avo inenge iri hanzvadzi yakuyo nemukadzi wake akatosvika achitongopopota anza iwe tinotomborowana chaiko kati Tsano munogota zvekurowana neni ndandichitambura kutsvaga hanzvadzi dzenyu nhasi dhere chi3 vana havana kudya vanogara akabuda nemari yese kumba hakuna kana bhadhara rendi togara pai kanza Tsano izvo hazvina basa tinomborowana. Saka sekuru vayo vakazoona kuti vanhu varowane mumazvi ndopakati imimi chiputa munotsvaga ngokutongana nyadzi. Hanzvadzi yake ida kundorova ikati handei kumba kwangu ndokwatinogara pasi totara nyaya yacho kati alright ndokwatabva kuBezo Bridge kuenda kuPenalong musi wacho nayo ndobva ndatoudza mukoma wangu kati ndozvaitika. Mukoma wangu akati akutoende gazviti ini atibatane tende tese ndobva watouya navamwe vakomana 2 ndobva taenda kumba kwedu sho aitorondiwa kuti akatosvika kwakazara wangu akatohaiwa inini but havana kuzondirowa kuzi wandandinavo wanga wakutaura nyaya chepachikuru wakabva wangogarisa nyaya achiti munamitira mukadzi wenyu mangwana kati alright. Saka tabva pai pamba pavo pai ini zvainzi zvaa zvangondiremera manje kuti mukadzi uyu akaita 5 days ari pasekuru obva adzoka kumba obva apedza otora mari osiya vana odzoka futi pasekuru kuya
ndongonzi noyamshira mukadzi wako mangwana zvakangodaro ndopandakazofona baba wangu ndikati zvakundirema ndafona baba wangu ndobva ndavatsanangurira kuti nhasi nombobvira ndawaudza baba wangu akati nyaya yako iyi inyaya hore inotoda kuenda kwamambo vatatoti saka tolonga kuenda kwamambo tiri pakuprocess yekulonga kuya kunoko ndobva waisa kuti mwadziya vakati mari zvinonetsa kuti tange kuenda kwamambo tisinombosvika kuno kwavo kwamureva tisinombodiskasa nyaya iyi nawangu kwamureva zvaibatsira tikatanga taenda iko kwamureva kati ahorai saka inini zvakuchinetsa kozi ndandisina mari saka ndodini nditiende kwamureva kwacho saka ndopandakutanga kutaura naye kozi vaindisa mameseji uchiya munitore chinhu chakanguwai saka ndopandakakwanisa kutaura nenudasi ndokwanisa kuita zvekuti ndiwane mari ndopandaiita kunge ndiri kunzwanana naye pakutaura kwataiita saka ndakanomutora chiti mangwana ndopandikuenda kwamureva achibva ndanomutrasa nhasi kumasenguva dzinozi handina kuenda naye kumba ndakatsvaka kuti anorara ikoko tisati zva kuti tuende kumba tofanira kuzongoenda nyaya yagadziriswa saka takatofuma akatogadzirira tiende kwamureva akatosendera mama wake mari kubocha vataenda kwamureva baba wangu akayana tete ataenda kwamureva akasvika kwamureva ari manheru kuti mama wake wakanonoka kusvika wakazosvika mangwana achona ma11 asvika nyaya yacho vakadiskasa nyaya ndo zvakaitika saka mari anga andipa semunhu andandaratidza kunge ndiri pamwe naye mari ndandatora mari anga isinokuwa naye mari ndandatora nyaya yatsanangurwa nasekuru nanambuya kwamureva wakati chikuru ndichihei nyaya imari yadzoka mari asi pane nyaya isiri kutijekera kuti isusu hatikwanisi kuitonga banyaya zvitori nani kuti munoigadzisa kwamuriko kana muchienda kwamambo mozotitaidzawo kuti muchifamba sei saka takatodzoka tese nemukadzi wangu kubva kwamureva takatodzoka kumba saka tadzoka kumba ndopandakaziva zvekuti mwana ndandakasiya ukane 2 years amboende kuna mama nehanzvadzi yangu ndobva aenda saka takauya kuno kutoripota taripota tikatanzi tinoya nhasi asi inini naye pakugara kwedu tada kufuna kugara tichinetsana kuti chatainetsana inaindiblema kuti iwe wakazoendesa mwana wangu sei muhombo uyu namama wangu yetu uchiziva kuti mama wangu anorwara saini zvaichindibata kuti iwe unongoti ndakaendesa mwana wako sei kuti iwe wakanga watiza mwana wacho ndaida kumbomudii iti asi wangu inini akarwara ndaida kuzodii naye saka taigara chikakavadzana nenyaya iyo iyi yeti kuno tatoripota saka mukakavadzana akazosvika pakundiza kuti inini ndandakaita muvhoni mimi mukanditeera makanditeerei tikati nyaya yakutaura iyi utonongotaura zvinhu zviviri ikanzi inini ndandakaita muvhoni manisafanira kunditeera tikati zvisinei hande nyaya sinziri kumberi tongonotongwa nyaya yacho inogadziswa sei saka vanasekuru vamureva ndakatovafominana tete vakauya tina baba vauya asi chaburuka chaburuka ndiye mumwe yesekuru pandakamuona ari andavichiwana kumaperenzi akani baba vake vakadani vasikuya ngatopine sekuru sekuru wake natete wakati nyaya handikwanisi bainota sekuru natete akakazi ndiye uyu akatora izvi zvataura ndizvo ndizvo nokuti wakasiya kuenda watozirize ndakabuda ndinotsvaga imba asi kugara kwedukanigara tichinetsana nekungowa so ndakaona kuti pangwana ndabva ndinobatsira ndakabva unoita wese ndobva ndadzoka futi uchida wakanga waenda kun'anga ubva yakupa mushonga kuti utondodzoka yasvika zvatoita wese ndiyo moving on here but iye wacharipi iye chaburuka wacho saka kwawakambogara 5 days wakangoni ndakaenda nameguru wangu murora wangu anga
loko akabereko yandodzinyanga saka nditi kune munhu akabatsira ikabatika unobuda here mumama kuyo wakarohwa usingatauri murume wacho zvekunyika kuti mai arorwara murume wangu anigone kubuda pamba saka ndakangoona iri yekubuda haubvumiri kubuda pamba ukabatwa reason why usingabvumiri kubuda pamba ndei asi unongochida ungobudirei ubatsirwei munganga nemaproblem kunetsana nemurume wangu kokanyaya izvo zviri chinenge chiitika aiwa iwe utononga murume ndiye ane problem but iwe ndiwe une problem because ukaona wakuita very insensitive kusvika kulevel yekuti unofunga kuti afoseki wana wako nemurume wako unongosiya kuti nemba yacho wobva watora mari yacho iri mumba wako waenda nayo wobva wasiya kana murume achitokupa mari kuchengeta kukupa mari kuti ochengeta iwe woshandisa mari yacho kudouraya murume wacho kuti saka pakaenda kobatsirwa wakazi chiiwe kubocha kwakaziva kwazi wasina problem dambudziko riri kudzinza kwakakurira nekumusha kwenu saka tinogona kubatsira tichiti tikugadzirisa imba but hapana chinobuda kana usina kubvisira pasina kubviswa nokumarirwa because ndakakurira musha kwana sekuru then nengozi dzinenge dziripo saka pana zvatinokwanisa kuti unogona kuti uri kubatsira zvino hazvishandi usina murume wacho my question ndeyekuti that issue eyawakataura murume wako kuti chamarika ndine nyaya idzi zvekuti ikapandika ndinombosvagawo maybe timboone kuti what is the problem chiri pati mofani murume wako aikurambidza angasingakurambidza but the fact yekuti wakutokwanisa kuenda kutoilet uri kudomba meng'anga 5 days udzoka uchikirwa uchitodzoka uchitokirwa vanhu vachitotorambidzwa kuti iwe usatooneke nemurume wako iroro iwe you want us all to believe kuti zvori kutaura ndizvo chaizvo zviri correct saka dai asina kuteera ungadaudi ungadaudi wada wazodzoka wakatoroori ng'anga iwe saka waitozireinterview what was the plan dai ng'anga yakatigara 20 days ungada kuzodii after the 20 days apa the fun part of it ng'anga yashati kutaura shama zviri pauri hazvigadzirisi saka chaongo chagarira kuti ungangolotikeperha ati n'anga iyi ndiye mukomana wako wanga wao wese murume wako akakuteera ukamhanya ke wakadii kumira but ukarohwa nemurume unoenda kun'anga here unoenda kumapurisa wachaiwa nemurume wosiya mutaundi mune makembi mangani mutaundi mamutani emapurisa koti uyo tichati tichascorage uyo bezobri link road uyo 20 view park uyo kwamadziro uyo zimbuya uyo rowa uyo hot spring uyo tena nedust uyo uchipoti luwendeni bezo bridge mishonga ukaona munhu unoita sei nemishonga kuzi kashingire kakoka nikaendere kaungauzaka izvizwa wenu munhu angari kudrive pane munhu angachikulidha ndiani kuenda ikoko wakaenda nani mai guru ndiani murume kuda kuzorova murume wako ndiyeka so michihonzeri mumba mako ndi mai guru mukadzi uyangadzi yako ndiani wakupwanyira imba yako iyoyo iye ari mumba make saka urura zvinorevei zvinoreva kuti mai guru akatogadzira hanzadzi yako semagadziriro aukada kuita murume wako kana iye ari kuti handeitogadzire murume wako ko iye wake iye wakazviziya sei kuti ndopanogadzirwa varume kuperekedza muve koro yababa ndizvo kuti hanzadzi yako iti munhu muroora kobuda newe kubocha kubezo bridge kuti ugadzire murume wako akapaziva sei yako
iye mukana murora iye ning'anga iyo saka iwe saka imba yako uchukuide unokwenda 5 days wozodzoka wodzoka ako zvototi normal kwamunga kuti utiza wakoenda kutobuda mbava ng'anga wakazvimonera tauro rewaitikaita hoteri wodzoka woti azazi ndine kumba kuti handaita kubuda kumamuseri unobuda kuzotomukawana nainga unobukana kumari wakatora ya murume uchina alright ko first marriage wakambosiyirwe first marriage wakasiyirwe waisawirana ndi problem yako zondeshi ndikuti ukazvitarisa mugirazi unononga wakanaka stering wobva wafunga kuti hauperi unopera unobva musikana unopera asi chabuda havadii hapana ukatoona murume atomoti kwaasenza choichimai mwana chengeta pondo chengeta dhurai chengeta zvakati iwo wosenzesa mushonga wacho uchisenzesa mari yacho kuda kundiroya futi mari iyo ndikusenza wakadzimusa sodaro musadaro shuwa wakadzimusadaro zvakashata maningi zoreimo kuti shuwa mari ndikuswera ndikukorokoza ini ndipakati ndiri pasi penyika ndoya ndikupa mari yacho kuti iyi ndiye chikafu iyi ndiye wana chikoro iyi ndiye rendi nechii ndodzoka futi mugwawawa ndoswera ndirimo ini ndiri mugwawawa iwe watobuda uri bosha kuti undisote futi ndine mari yangu futi moya mari yangu ndinganga mwana wako ekunze uri kuchengetwa ndi mwana wako ekunze wakaita Unodadini? uri kuchengetwa futi nemari yemurume iyeyo chimwe chakuda chii mwana wako uri kuchengetwa denda rumwe akatika mwana wako siya kuna mai wako usaine mwana wako ati munhu wandouya nemwana wako ndichengete wochengeta iwewe next level enda zvatondishamisa kuti nababoya mwana yekutanga muchutoona napo hazvitoshamisa zvakutaura kuti nababoya mwana yekutanga muchutoona napo ini ndikuda uyu zvatakuitaka kuti nyaya inyasobuda pachina atinozani sekurani chaburuka tine dare next week musa 11 ndoda chaburuka pana pasi tichataura namambo marangi kuti aite make sure kuti chaburuka uya pana ndinomuda pana pa want to know the truth kadai kabona kana yakungafuna zatinina kufona kuna basi tinane basa kuti wafona kana kuti ayo ini chinonipa confidence kuti kukwira basi saka mamugara mese natete wacho pambible mukadzi yanzazi mamugara mese iri pan'anga pambi peng'anga aiwa unofuma iye sei yanga asikarari newe kubva kuyanzadzi yake ake yanzadzi yake saka sei yanga asikarari pambi peyanzadzi yake tete turumuda munhu teteyo tokumuda futi turumuda padare pana iyeyo tete wekupena ronga iye tokumuda padare pakabuda kechitu apa akasina tete akasina tete pakabuda kechitu izvo mwana after 3 days angatorega akatorega okay pekutanga pekwenda kutanga pakanyengwa kuti mama arwara ndopaiwana tete matauro azvinoita kechitu aka pakasiya vana achibuda nemari akabuda iyo angasina tete haana munhu akatomboudza pane imwe rudzi chamwari yekuti hadzibatiri mushonga unodambura zvakafanana neskini pane imwe skini isikabatiri mafuta inongogezwa unongona yanyimi yega haiswi mafuta haiswi zvakafanana nevarume pane musi waunotuka musi wakamurongera haui kumba kana kuti musi waunomurongera stereki wakamusota nhasi da musota ndikadai unobva wazi kumai warwara kumba ubva wamhanya kumba imba inonamatiri kwete kuenderwa kun'anga mabvi anopfugama onamata kuna mwari kuenda kun'anga wakabatwa kana zvikunetsa chai wana tete wanoita mai ariko wana tete variko wana tete dambudziko rangu chaichero ndeiri saka iwe ungatoti mai yako iwe mai ari pamurewa iwe uri kuenda kubocha mai uri kufunga kuti mwana uri kuchikanga iwe uri bocha how do you explain that
saka uri ugare mugara mese Achigara tese chinira kutomba. hamusarone ini chandongobhiriva ndicho kana zvinhu zvarambaka zvadii zvaramba munosiyana zvakadii zvakanaka ane wana you need each other somehow you need each other asi tiri kuti handizvinotatura nhasi toti nhasi tizwe iwe uripo sekuru uda kuti sekuru wacho ataura kuti dambudziko remwana uyu ranga ranga rumuchengetera for 5 days achitomupa nemvura yekugeza nepekurara ngereini nekumukira nekutomukira kumuita munhu wake kuita personal property iwe murume utosvika kustruggle kuti une mukadzi wako asi andambona nganga yakadaro kuti nganga inotika kuti nduterawo mukadzi wako panapa wozi haumuoni wotomona wozi uri murume hautopindimo saka waitozvizwa ari kutaura kandini kupa wakatiza uri kuseri kwepira wamuona ari kuyo wakanga uri kuenda weidiko mutambi isede kumutambira wotomutiza wanga uri kutize iwoka hausi munhu kwaive hausi mbori munhu kwaive nyaya yako haingoteereri saka itai yakomana iwe nhamba dzasekuru pana iwe obvious nyamba dzeng'anga unadzo iwe nhamba dzasekuru chamburuka then chataura na marangi tite make sure chamburuka yaitokunda pana musi wa 11 namaikuru na maikuru sekuru vasimo Uyai padhuze baba. tamani kwachongoza chazoita kuti tipinde uyo sekuru vasipo chokuti ndatoti shamwari ndikumbiriwo kuna changamiro kuti kubva kwamuriwo kuuya kuno 1 2 tete baba wacho vakati dzimwe nyaya dzikwanisike kuti dzitaurike inini ndiripo inini sekuru endai hapana nyaya isingazokwanisi inonzi pari kunyaranwa kutaura saka ini sekuru endai saka ndakauya saka kubva kwamuriwo kuuya kuno $23 kudzokera $23 pa 1 2 inenge iri kumafiki 46 saka kuti tidzokere tichiti nyaya haina kutaurwa kana kuti hatina kunzwa mutongo uripo tigodzoka futi tosvika toudzwa mutongo tigodzokera zvino tigozonotsvaga kuti mutongo wokuti tagadzira mutongo todzoka futi ipapo manje womwendo painenge yakuratidza kubofa saka ndoti chemo chandaita kuti ndifundire kuti ndigonzwa kuti mhosva ndiri kuziva kuti muzukuru wangu ane mhosva sokuuya kwapakaita ko ndikavaudza kuti iyi nyaya iyi isusu hatikwanise bendoda kuenda kwamambo sekuru izvozvi zvatisati tatomboona kuti nyaya chaichai muzukuru wenyu ndei nyaya yake sofa yaina chiti ndiye kubuda pamba without authority kungobuda pafunge ndiyo yekutanga aita mazuva mangani 3 plus 5 8 days asiri pamba achisiya wana achisiya murume ndiyo yekutanga yechipiri ndiye kunyepa kunyepera murume kuti mai ari kurwara mai asiri kudii asingarwari yechitatu kuenda kun'anga ndiye kuenda nemari yemurume kun'anga ndotiri dzako sofa hasati ataura nezvenyaya dzeinfidelity kuti aitei taikuti hasati asi sekuti chamburuka pawachauya ndiwe patichazojasa kuziva kuti wanga uri kumburuka sei ndosaka ndati kuti nhasi tiite anything because nhasi kana mukwambuka hamunozwa mukwamba uri kuti ndabata chii ndaona chikomba kana kuti hana ati nyaya yangu ndeyekuti mukadzi wangu 5 days 3 days 1 andinyepera 5 days haamupamba wodzoka waita futi 3 days ndomutsvaga ndonomuonera kubocha ndamuona pabocha wotiza apa rogara pamba pechii pemunhu wandisingazivi
ndemuri maita sei ndemuri mimi mboti ndimona ko zvaita saizvozvo ndangoya zvinhu zvakaita kwamuri weima kuti ndionere yangu saka munzwa ini imi zvamuchaita imi mamuna nyaya asi chiro muri kutuma sekuru kuti muri kutuma kuzitai saka ari kutumai achakufandai basi feri because ndiye arudiwa kuno yes ndiye anofana kufandai imi muri kutuma ndi ari kukutumai haangu kutumika kuti enda kuzambia asikakupi mari yebhasi feri azviiti ngaakupei mari yebhasi feri munosvika kamotaura kuti ripoti bechama nyaya iripoti kuti nyaya haina kupera because sekuru chamburuka kwakaoneka kuine mwana haana kukwanisa kukudana saka anzi achivaimuswani wa11 asi sofa patiri ndipekuti nyaya nemwana wedu ane mhosva iyi neii saka tingi ndo zvandingatoi saka ngatidzoke muswani tiba taipedza ande 11 munoisa makuseni up 11 time iripo kuti vari kufamba kwamureva tarisai time basi and then what's the number of the school?